Muri Zimbabwe mamuka sei kwese kwamungadaro muri kumativi mana enyika. Tinodai kusangana nhasi uri musi weFriday, musi wechishanu 30 May 2025. Toda kutenda Mwari nechipo choupenyu chaatipa. Toda kutenda Mwari nenyasha dzaatowanira mukati mezuva ranhasi. Mangwanani ano tichaverenga shoko redu tichibva kuna Ephesians chapter 6 verse 13 to 17. Pane musoro shoko unotiwo zvombo zvokurwa nazvo zvaMwari. Zvombo zvokurwa nazvo zvaMwari. Tichatanga kuverenga naizvozvo shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti panosvika zuva rakaipa mugokwanisa kumira, uye mushure mokunge maita zvinhu zvose kuti mumire. Mirai nesimba makasunga bhanire rechokwadi muchiuno chenyu, nechidzitiro chechipfuva chokururama, uye tsoka dzenyu dzakashongedzwa negadziriro inobva pavhangeri rorugare. Pamusoro paizvozvi zvose torai nhoo yokutenda, iyo yamunogona kudzima nayo miseve inopfuta yowakaipa. Torai nguwani yoruponeso nomunondo womweya, iro shoko raMwari. Tichapedzera zvedu kuverenga ipapa. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanani ano. Mangwanani ano tati tipanane, tionesane zvombo zvatapiwa naMwari. Mwari vatipa zvombo zvinokwana kuita izvo 6. Chekutanga vatipa bhande rechokwadi, chechipiri vatipa utsvene, chechitatu vatipa vhangeri yerugare, chechina vatipa kutenda, chechishanu vatipa ruponeso, chokupedzisira vatipa pfumo repamweya, rinova iro shoko raMwari. Ndo zvombo zvitanhatu zvavatipa izvozvi: a belt of truth, righteousness, gospel of peace, shield of faith, helmet of salvation, and the spirit meaning sword of spirit, which is God's sword. Ndo zvombo zvitanhatu zvavatipa mukati mezuva ranhasi zvokuti tirwe nazvo. Mangwanani ano mhuri yeZimbabwe, ndinoda kutaura pamusoro pezvombo izvi. Takatarisana nenyaya yenyika yeZimbabwe. Tiri kuona muri kuratidza kuti zvinhu hazvinaomira zvakanaka. Pane vane zvombo chaizvo zvepfuti, matenga, mapurisa, mauto, vasori, zvii zvese, nemari dzavo dzavanotemba nadzo dzekurwa nadzo. So mangwanani ano tati tivaudze kuti aiwa, isu tiri pano takagadzirira. Ndofunga mucharangarira nezuro comrade one of our commanders vaSaruwaka vakataura vakati ivo muri kuda kuziva maadhimini vari kuopareta munyoka yemabhunu channel. Musafungidzira kuti muchavawana nenzira dzamuri kuwana nadzo. Vakakuudzai vakati endai munotsanya, endai munonamata. Vakakuudza vakati endai kugomo riri kwaGutu kana riri kuChiweshe. So mangwanani ano ndati ndiudze vaMnangagwa nezvigananda zvavo kuti taona kuti zvehondo ndo zvamuri kuda. Munoda kuratidza hondo kumakotsi, munoda kuratidza hondo muno, munoda kuratidza hondo kuminda, munoda kuratidza hondo
kuzvicherwa kuti mupromote kuba kwenyu kwamuri kuita, kuti mupromote uori hwenyu hwamuri kuita, kuti mupromote kutsikirira vanhu kwamuri kuita. So mangwanani ano ndati ndikubudisirei, tanga takanyarara nguva yese, but tati tikubudisirei zvombo zvedu zvaticharwa nazvo nemi. Takutaurirai, takupai zvombo zvedu 6 zvaticharwa nazvo nemi. Iye zvino taona kuti maratidza kuti zvehondo ndo zvamuri kuda, zvekurwisana nevana veZimbabwe vasina pfuti sedzamuinadzo ndo zvamuri kuda, zvekurwisana nevanhu vanenge vataura kodzero dzavo ndo zvamuri kuda, zvekurwisana nevanhu vanenge vataura kuti 2030 hatisi kuida ndo zvamuri kuda, zvokurwisana nevanhu vanenge vataura kuti musatiremedza, musatiisa majoko patiri ndo zvamuri kuda, zvekurwisana nevanhu varamba mitero yemalaisenzi, yemajenareta, yemvura, yekuvapambira zvinhu, zvekurwisana nevanhu vati muzvipatara hamuna mishonga ndo zvamuri kuda. Saka tati tikubudisirewo zvombo zvedu nhasi, tikuratidzei kuti zvombo tinazvo. Zvokurwisana nevanhu vataura kuti muzvipatara hamuna mishonga, vana havasi kufunda, zvikora hazvina maticha akakwana, migwagwa hakuna, nyika haina mari yayo. Vanhu vanotaura marights avo, mahuman rights avo, ndo vamuruda kurwisa nepfuti, ndo vamuruda kurwisa nezvigananda, ndo vamuruda kurwisa nemari dzamakaba. Doti ndikuudze, God has given us the weapons today to fight you. Anga akatipa but tanga tisati tazvitaura, but nhasi nguva yekuti tizvitaure, tibudise zvombo zvedu pachena, tati tizvitaure mangwanani ano musi wa30. Zvombo zvokurwisana nyoka yemabhunu varida kurwisa system yenyu, zvokurwisa opposition inoda kurwisa system yenyu, tinozviziva. You have captured Matare, you have captured Mapurisa, you have captured army, you have captured Vasori, you have captured the war veterans, and you have got all the armory. Now today we have produced our own armory. This is our armory that we are going to be using. Ndizo zvombo zvedu zvatichange tichikushandisirai. God's word. Chakushandisirai shoko raMwari. Ende muchaona kuti whether you like it or not, you are going. I know for the past few days, manga muchifaitira kuti muzive kuti ma-administrators vari kuoperata panyoka yemabhunu channel ndivanani, ende vanogara kupi, ende mungavawana sei. Siyanai nanyoka yemabhunu, but be ready, get ready for the battle. Get ready for the battle. Gadzirirai. Weapons are going to come. Spiritual weapons are going to come. God's word is going to fight you. The truth is going to fight you. Chokwadi chichakurwisai. Utsvene huchakurwisai. Runyararo ruchakurwisai. Kutenda kuchakurwisai. Ruponeso ruchakurwisai. Munondo wepamweya unova shoko raMwari ruchakurwisai. God has given us the grace to speak. Mwari atiwanira nyasha dzokuti tikwanise kutaura shoko richava benyu, richafamba nomhepo, richasvika kwamuri vamunangagwa, richasvika kwaune family yenyu, richasvika kuzvigananda zvese. Shoko raMwari richatiudza kunyange zvese zvamakaba nezvamakatora zvese, richatiudza mangwanani. So muri yeZimbabwe tati tikuudzei mangwanani kuti get ready for the battle. God is going to do what he has never done before munyika muno yeZimbabwe. Mwari achaita zvinhu zvisati zvakamboonekwa mukati menyika ino yeZimbabwe. So mangwanani ndangotaura, ndakudomerai zvombo zvedu
zvombo zvedu zvokurwisana ne2030, zvombo zvedu zvokurwisana navamunangagwa. Mwari haana shoko risiri benyu. Shoko rake rinopinza kudarika munondo. Shoko rake rinorwisa. Shoko rake ndiro raanoshandisa kuti aite zvese zvaanoita naro. Shoko rake kuna Genesis ndiro rakasika zvinhu zvese zvamunoona nemaziso enyara. Shoko rake kuna Ephesians chapter 4 verse 12 rinonzi rinopinda kudarika minondo ine miningi miviri. Shoko rake kuna Isaiah chapter 55 verse 11 zvinonzi hakuna shoko raanotuma kuti riende rinoita zvaranzi riite richidzoka risina kubata charakanzi riite. Shoko raMwari ibenyu. Shoko raMwari is Jesus. Jesus. Shoko raMwari rinoshambidzana nemweya waMwari. So mangwanani ano ndoda kutenda Mwari neshoko ravatipa. Get ready for the battle. Vamunangagwa, get ready for the battle. Zvigananda, get ready for the battle. God is going to show who he is. He is who he is. God is going to fight for us. Mangwanani ano regai ndipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, toda kutendai mangwanani ano uri musi wa30 kudai, musi wechishanu nechipo choupenyu chamatipa. Baba tinokutendai, Mwari wangu tinokutendai. Baba tinokutendai neshoko ramatipa mangwanani ano, ramatipa Baba, mataura matipa zvombo zvamatipa zvokutirwisira vavengi vari pamberi pedu, zvokutirwisira vadzvanyiriri vari pamberi pedu, zvekutirwisira zvigananda zviri pamberi pedu. Baba mangwanani ano tinoisa murandarume wenyu Baba Blessed Geza vari kutungamirira the Geza revolution. I know God, wherever he is, I know you can touch him. Baba tinoisa murandarume wenyu Wellington Masiwa nyoka yemabhunu. Wherever he is, I know you can touch him. Father, tinoisa all the commanders who are in this Geza revolution, all the administrators who are in the nyoka yemabhunu channel. Baba tinoisa ma opposition members ese, all democratic forces dzese ziri kurwisana nekushata uku, all civic organizations dzese. Baba mangwanani ano tinokumikidza wese ane chekuita, ari kuisa pfungwa dzake, moyo wake, zviwanikwa zvake, maresources ake pakuti nyika yeZimbabwe isunungurwe. Mwari wangu tinomuisa mukati memaoko enyu. Vana veZimbabwe vakatsikirirwa, vakadzvanyirirwa, tinovaisa mukati memaoko enyu Baba. Mwari wangu tatungamidza shoko renyu, tatungamidza mweya mutsvene wenyu, tatungamidza chokwadi chenyu chatapiwa nemweya mutsvene wenyu, tatungamidza utsvene hwenyu Baba, tatungamidza runyararo rwenyu Baba, tatungamidza kutenda kwenyu Baba, tatungamidza ruponeso rwenyu Baba. Mwari wangu tinokutendai nezvombo zvamabudisa mukati mezuva ranhasi. Baba chitirwirai. Vanhu havasi vanokurwirai. Kutenda kwedu hakusi muvanhu asi kuri mamuri meMwari. Baba tinokutendai nezita raJesu. Chiswerai nesu pese patichaswera, mugotitungamirira pachaendwa nevanhu kukoti mukati mezuva ranhasi. Murandarume wenyu Wellington Masiwa tamuisa mukati memaoko enyu. Baba murwirei. Shoko renyu ngarimurwire. Mweya mutsvene ngaamurwire. Oh, heavenly warfare ngaimurwire Baba. We commit his family members, the wife, the kids, and everyone who is involved in this Geza revolution. Baba tinovaisa mukati memaoko enyu. Nezita raJesu takunamatai. Amen. Samazuva ese ndini murandarume wenyu anokupai shoko pano panyoka yemabhunu updates official. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuchengetei.